fellow Zimbabweans, asihlangane ngapha ebusuku ngesikhathi ze-8:30 muri eZimbabwe ndinokumhorosa ine mufaro ngatihlangane manheru anhasi nenguva dza-8:30. Let's meet tonight at 20:30. I'll be giving you a roadmap for our 17th October massive protest. Kunenzera semasoja sekuzibatana sote era emtemo yose nenzera zakanaka. Maswera seiko muri yeZimbabwe hamane shamwari kumatumana enyika kwamungave muri muzuva ranhasi anova iye 15 October 2025 abo muri yeZimbabwe tichitarisa pamwe chete nekuongorora kuti chiiko chiri kutora nzvimbo munyika yedu yeZimbabwe pamwe chetewo nedzimwe nyika dzakatikomberedza. So kana kari kekutanga muri yeZimbabwe kusvika pano paZimstream TV tinokukumbirisa nenyasha dzaMwari, tinokukumbirisa nenyasha dzaJehovha kuti ugare waita like, subscribe, then turn on the notification bell so that you will never miss any video, so that you will never miss any update. Muri yeZimbabwe muzuva ranhasi, masikati ezuva ranhasi takubatirai update maringe nemashoko apostwa iwo naComrade Bombshell Geza nenguva dza 16 minutes to 3 kana kuti quarter to 3 ndo papostwa ipo post yatakuratidzai video ratakuisirai pakutanga apo Comrade Bombshell Geza vanga vachitaura ivo vachiti muzuva ranhasi 15 October 2025 nenguva dzajairika nguva dza 2030 vachange vachizopa another address concerning musi wa 17 October kuti chiiko roadmap yemusi wa 17 October ndo yavari kuzopa muzuva ranhasi. So munhu wese nenguva dza 2030 ari kunzi ngaabatike paYouTube channel yaComrade Bombshell Geza kuti vaudzwe roadmap yemusi wa 17 October 2025. So ndo update takubatirai muri yeZimbabwe muzuva ranhasi. So zvakanaka kuti tipinde mucomment section muri yeZimbabwe kuti tinzwe muono wemamwe maZimbabwe kuti maZimbabwe anozvitorawo sei zvataurwa naComrade Bombshell Geza, vachazouyawo here vachazoenda kundoona live kana vachaita sei, vachazoparticipate here mudemonstration kana kuti havasi. So pari zvino muri yeZimbabwe zvakanaka kuti tipinde mucomment section kuti tinzwe muono wemamwe maZimbabweans. So as we are getting in the comment section, so muri yeZimbabwe in the comment section vanhu vari kutaura vachipa muono dzakasiyana siyana. And the first comment that we are seeing in this comment, tiri kuona this poster zvanzi power is not given is taken 17 October demo ndo zvataurwa zvikanzi aiwa simba hauripiwi, simba unondoritora wega, hapana chazoya chikupa masimba but simba unoritora wega. Ndo zvatiri kusangana nazvo mucomment section. And we are seeing kuti vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana zvanzi Comrade Bombshell, I hope you are writing down the names of the people who were arrested on the first March and anyone that will be arrested under Geza movement. General akapinda, those people must be rewarded handsomely. Ndo vanhu vekupa maakwa ivavo. Ndo zvataurwa zvakare zvikanzi Comrade Bombshell, kana mazopinda kana kuti general vakapinda musazokanganwawo vanhu vakaita mademo pekutanga muna March, the first March yakaitwa muna March yekutanga, ndo zvitaurwa zvakanzi aiwa vanhu vakademonstrata ivavo musavakanganwawo kana mazopindawo, kana zvazobudirira ndo vanhu vekuti muzopawo maakwa, ndo zvitaurwa zvakare neumwe pai musavakanganwa. And we are seeing kuti zvanzi imboti pasi neZANU-PF Comrade tione kana muine basa nepovoi, ndo zvataurwa zvakare neumwe. Then this one said can't wait to deal with zviganandas the Napao way. Viva Geza, viva Comrade Geza, ndo zvataurwa neumwe. Zvanzi mudhara Bombshell, there is confusion, please clarify some things, ndo zvataurwa zvakare neumwe zvikanzi famba Geza pasi nembavha, ndo zvataurwa zvakare zvikanzi famba Geza pasi nembavha.
zvikanzi vangosa zvinhu zvakasviseka zvikanzi tinotenda ko security yedu is it guaranteed ko chikafu tinonotora kumashopi api. What about the marshals tine akakwana here. Ndo zvataurwa zvikanzi glowing mudhara wedu, ndo zvataurwa neumwe, ndo macomments atiri kusangana nawo in the comment section. Zvanzi ZANU-PF faction, after what you say chinhu chedu mashandisa henyu vanhu, ndo zvataurwa zvikanzi after that muchazoti chinhu chenyu mashandisa vanhu vapedza kushanda mava kuti chinhu chenyu. Zvanzi neuzvi zvikanzi pasi nezvigananda, ndo zvarehwa neumwe. And we are seeing zvikanzi back to 2030, ndo zvataurwa zvikanzi my leader okay comrade tiripo na 2030. We are seeing zvanzi okay mudhara will be there zvikanzi pasi nevapambe pfumi aka zvigananda zvikanzi abhasha zvigananda zvikanzi 17 October zvikanzi fambai nazvo zvigananda izvo, ndo zvarehwa neumwe zvikanzi zvigananda ngazvimbofambiwa nazvo zvikanzi abhasha zvigananda zvikanzi tinenge tiripo comrade. Ndo makomenzi ari pano murezi baba tiri kusangana nawo muzuva ranhasi. Asiwo murezi baba tavana isiso kuti nenguva dzemangwanani. Just before we go, Advocate Nelson Chamisa vaposta ivo vachichema Raila Odinga, vanhu vaivo former minister of Kenya muzuva ranhasi. So muzuva ranhasi vanyora ivo vachiti saddened to receive the tragic news of the passing of Musi Raila Odinga this early morning. As many will remember, he was one of the iconic figures in the struggle for democracy and freedom in the fight for a better Africa. May his soul rest in peace. So this post by poster muzuva ranhasi vachichema vaRaila Odinga, former minister of Kenya, tichiti may his soul rest in peace. So murezi Zimbabwe tichisangana zvakare pano paZimstream TV tichizokubatisai zvakare kuti chiko chinenge chaitika munyika yedu yeZimbabwe. So for you to be part and parcel yezvese zvatichaya nazvo pano, just subscribe, turn on the notification bell, and for now is bye. Tichienda kundokutsvagirai mamwe ma-updates.